muri Zimbabwe ishuwiro yedu seBombshell television kunge tichikupai malatest ende tichipa munhu wese anosvika kumunhu wese ende kuti malatest edu asvike kumunhu wese ndo kunge tese tasubscribe totena on the notification bell icon kuti patongo upload zvinomhanya YouTube inobva yakusendera message kuti Bombshell television ine zvaiupdate. Right now ndinayo ndine nyaya yandafambira nhasi nyaya ndauya nayo nyaya inosirisa asi gandipe sando zvangu kune avo vakasubscribe kudhara mafans edu anopedza bhora ndongokupai support ndongokupai kutenda zvangu support yenyu yakakosha mulike video mushare vamwe vaonewo musaite greedy ratidzanai orati nyaya iri pana pasingada kupedza nguva ndeya Greatman ndofuka tese tikuziva kuti akabva kudivorce saka paaimba vanhu vamira ho vakatanga kuchema vachifunga zvakaitika mukati meupenyu hwake apa nezvaari apa nekugona kwaanoita kuimba ndo kwazofadza vanhu saka tongoti Greatman ramba uchienda mberi, keep pushing, Mwari anongoedzera ende tomira newe kusvika from day 1 kusvika pari zvino tomira newe. So nhasi ndo nyaya ndinayo kuti muone video raGreatman achiimba zvabata vanhu vakawanda zvokuti vamira mustreet vakatarisa vanyatsoteerera zvanga achiimba saka kuti unyatsoteerera ubva watiudzawo zvaunofunga in the comment section below. Yeah.